Panguva inoyi pane mahunga ari kufamba achienderera pasocial media ari kunzi mukomana Blessed Lunesu Geza is planning to appear back, aiwa achiudza macitizens emunyika yeZimbabwe the way forward or next step. Sandamira mashoko atinoona panguva inoyi tiona his cover up journalist aiwa Muhlanga Blessed aiwa tiona achiramba achichengetwa musungo. Panguva inoyi tinoudzawo mahunga ataona mumazimu ayi vakomana vachiposta mapictures nemavideos aratidza kuti aiwa Lunesu Geza auda kushowa up zvekare. Sandamira mashoko mudaniko panapa ndobva subscribe like out on the bell kuti mbina panapa majara jasosamudanyira chiti aye there's been some movement that Commander Geza will appear in a video explaining the way forward. Meanwhile, President Chiwenga, who is in charge, while the group Mnangagwa is in Namibia, is under heavy surveillance from ED's various security structures. Tomas Kwambani Kopana Prince Ayo, panguva ine people vachiaita vakamira kuona Geza. Tichiona kuti general panguva ino is the acting president panguva ino zvinonzi aiwa is being watched zvakanyanyisa, is under scrutiny. Vakomana the paro security structures vari kuramba vakamutarisa vachiona mamovements ake kuti aiwa mukomana uyu angakonzeresa chaos here, haangauya kakirepa power here, hapana zvimwe zvingaitika. Mashoko ari kuoneka kunzi panguva inoyi nyika yose aiwa yakatarisira pana Geza, the one who ignited and started this old drama yatiri kuona kuti yakonzeresa kuti vakomana the regime vagedekede, vakomana aiwa vachitema sleepless nights. Panguva inoyi vanhu vomirira Geza, and Geza panapa anyatsokuva champion just because kwese vanhu vamotaura nezvake ndiye one munhu akwanisa kuvoisa up akataura zvinhu zvakanga zviri mumwoyo yevanhu veThe Ruling Party ZANU-PF but vachitya kumira pachokwadi. Tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi, pinda comment section medu tudze mafunguro enyu. So no subscribe or like, turn on the bell icon.